Hello guys and welcome to Sim Reality ITV pachivhitivhiti chakanzwa izwi chivhitivhiti chine maside effect topigira nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nhasi mufaro wangu ndiri panapa pamuno ndakagara panapa. Pane mufaro usingaiti. Ndifunga pane video takaita last time tichitaura nekapu yandinayo panapa. Vamwe nematambudziko avaisangana nawo vachiti vakabata pamuviri pane zvaiitika kubva wabva. But now tikuona mwana ari mumaoko. So I know kune 1 2 3 4 wasingaona previous video yatakaita. So ndiye player panapa mbijana then monzwa zvavaisangana nazvo. Then now unoda taubva taziva kuti tapapi mwana apo. Saka ndikutanga satenda kure chitanga kuplaya video racho rezvakamboitika painterview yandakamboita panapa. Ndofunga pane mamanzi akati wandei ndabva kunoko. About asa kutosvika kuma 6 months, 6 anosvika. Right, kuma 6 months ndabva panapa tichinzwa dambudziko rawo. Vanhu vazhinji maprogram atinomaita kuti vanhu vave nefaith nekuziva kuti zvoshuwa zvinhu zvinoitika, zvinenge zvichitoitika. Because vanhu vazhinji vaiti ndezvekunyepa, munhu apiwa mari, hapana nhumbu iripo, makomenti anakaitwa nevanhu. But now taane mwana watinaye panapa. Saka chekutanga chaplaya video yacho mobva mariona. Oyo. I know kuti mune zvamukusangana nazvo mukati meupenyu zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe kuti but before tapinda panyaya ida kubvunza kuti makaroorana rini? Ari na 2022. 2022. Right, which last year. Saka dambudziko ramukusangana nayo nderechii? Dambudziko ranga riripo, amai vaitu vakabata pamiri paibva pane 3 months. But pasati pabva wiki rekuti vauda kubva 3 months imomo vauda kubva, taona zviratidzo zvenyoka, taona kuona tusikukwiri. Then patinoturara hapaperi kana wiki kana kuti 2 weeks pamiri panoita se panongodisappear, panobva pabva vakazvitaka 2 times. Then page 3 takaona iri nyoka chaiyo hombe yerudzi rwebrown yakanga iri pasi pemattress. Ndofunga yanga yakareba so 45 centimeters. Yanga yakarara pavanorara iwo pasi pemattress, chipari pasi pemattress kuri kuside kwavanoita se kwavanorara iwo adzimai. Right. Saka ko dzimwe nyoka dzimwe dziona pai? Dzimwe dzitaidziona mumba, wegonongoona nyoka yapinda mumba kana kuti yakuda kuita se yakuda kubuda padhoo. Kwava tudiki tumasikukwiri tunototi. But chainetsa ndechoti pamwe pacho yanga iri rain season, pamwe pacho isiri. Parain season taimboti pamwe dzirungonyukawo pahunyoro. But pane kusina rain season manje ndozvaizotishamisa. Then patodziona futi ndipo waibva waita miscarriage. Alright. Saka zvaitikira panapa zvose Panopamba zvaitira panopamba. Saka amai uda kuti muite muchitsanangura boys house, uda kuti musununguke munyatotsanangura nyaya yenyu handika kuti vanhu vanyatsonzwisisa ndizvo zvekutaura nababa. Zvekutaurwa nababa ndizvozvo. Taiona tunyoka mumba wachitiuraya. Paisambopera kana mawiki ndaibva ndaita miscarriage. Page 2 takazoona iri nyoka hombe iri pasi pemattress pandakarara. Ndopandakazoita miscarriage. Saka izvozvi mukumbosangana nazvo ndikuona sekuti amai vanhu vakazvitakura. Tichiita matambudziko iwayo tinozongoti ndomwari mukuteerero redhiyo nei takazonzwa kuna apostle pachirongwa chanabhosho ngora chiyai ndobva tatsvagawo apostle. Taenda kwaapostle aiwa takasvika 111 hatina kumbotaura dambudziko redu, ndo vakasvikoti kuti nhonga kuita kunge vakanga vari kwatantiri kati ndaona vana vangu zvakadai watirondedzera dambudziko redu ratanga tafambira chairo. Ndobva vatiti zvazvinoda tiite munamato wachaita ndichakupai wekunoshandisa muri kumba, then mozouya iri Saturday toenda kunoita munamato tichikumbirira tiri kusango. Takaita sezvavakataura. Ndoda kubvunza tiri papapo kuti makabatswa naapostle, kozi mapostle asina vakawanda ka. Alright. Makabatswa naapostle wapi? Anonzi apostle Monalita. Anonzi apostle Monalita wevakundinda D. Right. Aiwa papa ndikupa zvakazofamba sei, vakakubatsirai sei? Apostle vatipa munamato yakatipa kuti tishandise kunokumba. Takashandisa munamato yedu yatakashandisa tiri kunokumba kwe9 days. Ndokubva tazoenda iri Saturday kusango. Kusango kwa apostle vakanoti pamunamato yatakashandisa tiri koko takanamata. Burikidza futi navadzimu wedu vakatiti zvinhu zvinoda kukumbirwa
navadzimu wedu naiye musikavanhu takaita sezvavakataura takashandisa munamato edu takanamata tiri kukusangwe koko vachiti kweshedzera namatai takabvenge toda kupera simba tichirengolenga avairamba vachikwidzira aiwa namatai zviri pamuri zvitasi mhepo ibve vakatozotaura zvakare nechipo vachiti mandiriwo inini mune chipo kuburikidza nezviri muna amai nogona kunge mune chipo chendarama saka vakatoti taiwo kumbirirai kuvadzimu wenyu mugonamata chaizvo ichida machembero ari kuna amai anogona kusunungura upenyu hwangu inini tikati wose kudaro saka muri kuona aiwa upenyu hunenge hwakuonekero kuburikidza naapostol hatina kana gwenzi ratakabatiswa unozvinamatira iwe pachako wega ivo vanenge vachingokupai maplayer lines kuti aiwa right mune Zimbabwe tofunga video mainzwa video maiona zvanchitaurwa tatakagara panze apo ndipo takaita interview now mwana aripo saka chatara nekapo yepanapa tinzwa kuti vari kunzwawo sei after this miracle. It's a miracle because kana pane zvaimboitika zvitadza kufamba but now tane mwana. It's a miracle. Pakati zvanyu mama tiripo makadiwa chimdara mdara makasimba ndasemdara aiwa ndo kufara kana ndikudza kufara mdara apa kapo ndatokudaidza idesta remwana aiwa anonzi Emmanuel baba Emmanuel muratiri mama Emmanuel ndiri raita wangu Emmanuel zvakazosara zvakafamba sei kubva pai zvinhu zvakasara zvakatifambira zvakanaka kusvika mukusununguka mwana ndiwo wandinaye ndikasununguka hangu zvakanaka dara aiwa kubva papa patainterviewa napapaya matambudziko anaimbosangana nawo ekuti vanogona kuona tunyoka tukuiri mumba kana nyoka yatakazomboona hatina kuzombosangana nazvo tongoti ndaminamato yatakapiwa naapostol munalita aiwa yakatishandira kusvikawo mukusununguka vasununguka zvakanaka chaizvo vatowatoro mune zvakanaka ndivava saka izvi mwana akura sei mwana baba vanenge vasingazivi vaidudze ita mwana mwana ane mwedzi ana baba vanenge vasingazivi sinoinika ndichitobvunzwawo tadomudoresa chiko takubvunza kuti kuane makore mangani mukuru wacho ati hei saka zvinoitika kuna nababa tichitsvaga mari saka zvekuzosvika ndizoziva madhetsi izvo handizozive hedu asi tomeka shuwa kuti mwana iye adye here apfeka here handizviri mudana toatadza kuziva hedu kuti ane mamanzi mangani asi andikuketa apa 7 weeks 7 weeks pakamachiti 7 pepe vaweti weeks 7 manzi aiwa 7 weeks mdara aiwa it's good news mufaro saka muda kuudzawo kuti chimwe reZimbabwe vari kunzwawo vozichitika nje kudai vanhu vazhinji vanenge vaine matambudziko vanenge vainawo but kana pachinge paita dambudziko rakafanana ngaminare mini vamwe vanhu vanoluza hope valuza hope the next thing chavanenge vakuita kufunga kuzviuraya kana kufunga kudestroy marriage vanhu vachinga noti ano maya pamwe vozi vatanga kublemana kuti no iwo ndode problem ngati ayo kunanyoka ndisikuona sei ayo ndode problem kamushaita se waparara saka imi advice amupo maybe kune mamwe couples akusangana nemamwe matambudziko ada ndikuti chini chandongokurudzira kune vamwe vari kusangana nedambudziko kaningirana ndinaro iri nongoti ayo variko vanhu vakatumwa naMwari vanobatsira ingova nekutenda kuti kana wabatsirwa zvangu zvaita usakasike kukanda mapfumo pasi kuona kunge ndopaperera upenyu aiwa upenyu hwekuenderera mberi shingirira Jesu ariko mhinduro inouya ngaite sayo inoti nonoke asi mhinduro inouya ndiyo imwe muri kuona mhinduro panapa hana asi mufaro wangu wakufara kana sepo takaipa makamboona mobzosaidzosekera ndasari kusekerera avana vari kufarwa boys avana vari kufarwa samu reZimbabwe ndo nyaya yangada tikonesai because toda kuya nezvinhu zvinenge zvine umbo hwazvo saka kana tava nezvinhu zvine umbo hwazvo so I think vanobheliva because kazhinji kacho maZimbabwe kutaka kuataka munhu because tinobheliva zvinhu zvakasiyana siyana tinotenda mune zvakasiyana siyana kana panenge pane vamwewo vane zvavada kuzotaurawo paZimnet ITV vakasunga kuti bata vachiuya panapa tichitaura maprograms aripo we are free iZimnet ITV toda kuti zvose zvinochitika muZimbabwe tinge tichizvidocumenta tinge tinazvo vamwe vachionawo saka ndara pane nyaya yekutaurwa panapa yebira alright ndofunga mudhara imimuka zviri pazvakaita hamuna kuzobuda kuzobunzwa update kuti chii kuitika kuapostol munalita no
apostle vane nzira mbiri dzavakanditicha nadzo through munamato kana bira saka inangu nenyaya yekuchitendero nandiri kuchitendero runga maupdates ese ane chitendero hayo vandozondira update because ina apostle aiwa maprayers awane simba takatosvikawo iwo chavo kungoti guide kuti namata pamusoro pekati tikanambata neizvozvo saka kudire kumbibirango handina hangu ku but still no problem kubira riripo kudara. All right. Anyway, Muri Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to follow us on all social media platforms. Zim Reality ITV. But before we start to follow, please follow Jesus Christ. Awe ishe na mponesi wako. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.